Yeah, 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 yeah. It's a mannequin, Tini, I tell you this, don't go we a nigga small story. Apanda we a nigga small story. Kangore kanya ya kadeki, karira unse panapa. Ndaiwana besti wangu imubata rafu kachito wanza malafu ndikasvitoira indi ndikati uye kunoka besti isusu tiri mabesti togona isusu kutonzwanana inzwa pakatangira nyaya izonza pakatangira nyaya. Listen, mirakomutswa kamera handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoke ndini ndakasara ndichiita naye. Mirakomutswa kamera handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoke bebi ndakasara ndinaye. Handiti mwana angari shamwari yangu angari munhu ari padhuze pangu everyday aiuya chindikaurira chindiudza kuti bhesi uri momwe wangu ndikati kana netsaingomusiya ndogona ngokubata bho akazokushiva kana akadzoka agone unorikiya nomuudza kuti mwoyo wangu wakazobiwa. Mirakomutswa kamira handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoki ndini ndakasara ndichiita naye. Mirakomutswa kamira handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoki bebi ndakasara ndinaye. Ndakazomuchinja mitambavhu yangu ndiri kukuudza tava munhu wangu zvako zvekuswera tsvaga munhu wangu unenge vakutopinda mukateni mangu ndiri kuti chii ndiri kuti miswa lavhu iri kutsva kuno iri kupiswa ndiri kungogara ndichingokiswa hanzi notenda wakanidzikamisa. Mirakomutsva kamira handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoki ndini ndakasara ndichiita naye. Mirakomutswa kamira handiti uriwe presha ndiuraye uri bhizi kutsomana nemajoki bebi ndakasara ndinaye. Handiti mwana angari shamwari yangu angari munhu ari padhuze pangu everyday aiuya chinditaurira chindiudza kuti bhesi uri momwe wangu ndikati kana netsaingomusiya ndogona ngokubata bho akazokushiva kana akadzoka agone unorikiya nomuudza kuti mwoyo wangu wakazobiwa.